2013. Saka pamba mune vana vakawanda zvakamugana. Izvi zvandina mwana wandandigere naye ndandine 1 iyeyo mukomana. Last born. Anonzani komana? Samia. Samia kwa mzungu. Akura zvakadii? Ndo 191. Panenge achikuroya anenge achiti Mushure ndei ndaiko. Yeah, it's a long story. Tindinyatsoitsanangura. It's a long story yakabvira kare kare. Nyaya yacho iyo. Anonditi ndiri muroyi. Ndenepo ndine vana 8 vese varipo, vazukuru 28. Ndine wechi 29 paripo nomuzukuru. Vazukuru 28. Wechi 29 izvi. Ndisingazivi zvinoita vana kuti vane maitiro avanoita kana kuti vanofamba maprofita kana kuti mun'anga, handitombozivi. Saka pano pamba pakauya mapostori akasiyana siyana vachiuya nawo pano. Pakauya mupostori akabva nekumazowe. Iyeyo ndiye akabva aitisa kuti zvinhu zvibva zvaita wese nevana ivavo. Saka isusu gogo kamzungu. Tikuti isusu vana vese vari 8. Vese vari kuitai muroyi here kana ndisamere chete? Ndingati vese ndingati vanga vachidaro 1 2 3 4 vamwe havai. Vamwe vanga vachitondichengeta vachitouya pano. Samere ndiye akazoita wese manje. Izvo zvamuchataura ndifunga ndapinda naye makotsi anokwana 4 kukoti uko. Uye zvino takapedzisira musi wa5 tatiri kukoti. 5 mwedzi uno. Ndachitori naye kukoti. Ndikapuwa ndakambomutorera protection order. Saka zvandaifungawo inini semunhu ndaifunga kuti pamwe ivo vamwe vake ivava ndo vari kumutuma kuti aharase pamba ipapo vabve. Sevanhu vakanga vadaro kunditi ndiri muroyi kudaro. Kozi handiro wakanokwana katatu. Kaikurova ipai. Musaka tondipindira mubedroom. Akatondigara matundura achirova. Saka ndaive nevazukuru vanga vari pano, mwana wangu mukomana ndiye akabata. Nemumwe musikana ndo akabata ivavo. Ndobva vanotorawo panext door apo. Kuti uchimuona kurova gogo. Ndokubva patouya mwana panext door panonzi padrive apo. Ndobva svodi kasvikomubata. Asi kutaura chokwadi pamberi paMwari rugare chairo chairo rokuti ndinyatsozorora basi. Achingoti akangonwa doro rake iro muri muroyi. Akakurova izuva rakagara imatunduru mubedroom. Zvino mama akapfeka here seamai vanga vari mumba mavo? Ndakapfeka nokuti akandipusha. Ini ndaida kuedza kupinda mubedroom kuti ndonozvivharira bedroom. Ndaive muno. Akandike chingani kaakupindira yakagara imatundura. Ndokanga kari kekutanga.
kukamwe kachona kamwe kacho akandirowa tiri panza. akakurova ineipa akandirowa futi nemaoko, anorowa nemaoko because ini simba chairo rokuti ndinhingiri kana anenge akanwa tumadoro twake, saka simba chairo rokuti ndibatane naye ndendiseni. chechitatu futi zvimwe chetezvo anotora zvinhu muno mumba, handisisina maplates, mapoto, anotora achinotengesa. Zvinhu zvacho ndendapuhwa nevana vamwe vasikana, saka iye anotora achiti hamusima zvitenga ndezvanasisi wangu, wozvitora unotengesa. ndikamaplates zvinhu zvaatora pano zvakawanda hamusisina propati arikura achitengesa. Anotora TV yayo apa ningi plasma yandakapuhwa nanzo dzake yaivapa, akaitora ndo yatakaendera kukoti musono, asi yakazonowanikwa iri muchibahwe kuzasuku, ndobva ndaitora, ndobva aitora futi musikana wacho akati anoitora achiitengesa. Zvakawanda zvaanotora pano, mapoto, mastove egasi, matengi, mabhachi angu mumba wamwana, mapreti, zvakawanda zvaanenge angoona kuti ichi chinotengeseka, achinotenga tumadoro twake, anongononga uripoenda kunotengesa. Vanhu vakabva kuMalawi vari vega, kunze kwevana vangu ivava ndo vandingati ihama dzababa wacho, but vamwe kuti nditi munin'ina, asi wekuamai nina wamai vavo mumwe chete ari kuumhundo, akamboedza kuuya kuti aedze kugadzirisa. Zvakaramba. kuburikidza nekurova kwaari kuitai, pane pamakambokuwara? Ndakambokuwara musana, ndikaita mazuva ndisingakwanisi kana kumuberi kufamba, ndakambokuwara musana. since muri pana Amai ndinoaridziremba ndozvatoziva zvinorehwa nemutemo. Iko kune mutemo uri kuti kudii nekushungurudza vanhu kuitai muri pano pamba? Ndakaenda papolisi panguva yacho yandakaenda papolisi, ndakanzi torai protection order, ndakatora protection order. Ndatora protection order, anoramba achingoita izvozvo zvandakanyoresa paprotection order. Pandakanotongwa nenyaya yeprotection order, iye haana kuenda, saka ndobva ndangopuhwa mapepa ndokumupa. Pandakamupa mapepa acho akabvarura, still anga achingori pano. Saka ipapapo patapedzisira kuenda apa, ndakafunga kuti pamwe vanomuti peace order ngaabve pamba. Saka matongerwo avakaita nyaya yacho, takamboenda musi wa28 muna October. Ndaenda, iye haana kuenda, ndokubva vati anofanirwa kutumirwa, anzi inonzi yekuti munhu haana kuuya kukoti nenzi chii, contempt of court. Zvakanzi ngaatumirwe iyoyo. Ini ndonotarisa papolisi apa, ndobva ndanotarisa, ndobva ndaona anzi warrant of arrest, ndobva ndasvikonzi hapana. Ndikanzi nini endai kuMbare kwacho monotarisa, ndobva ndaenda kuMbare, zvikanzi iyo ndo anofanirwa kuuya kuzotarisa kumwe. Saka aita imwe mhosva, ndobva ndaenda futi papolisi. Ndaingoramba ndichingoenda pamapolisa pacho ndichitoti nini handimboregedza kuuya pano, ndoda kuti mundibatsire. Ndo pacho pandakaenda paakazobatwa parizvino, abatwa ndaenda kukoti naye,
panyaya yeTV ichi nemadhirama akatora panze. Saka vanoti iye akazouya panapa, ini ndakaenda chiri chitatu ndobva ndapinda naye mukoti. Ndapinda naye mukoti, vakanditi jaji wacho, mimi mama hatichakudai kunoenda henyu, yaimbotongwa nemukadzi ndichinzi ndichidzoka ndichingotonga. Anga ari kurimandi for 2 months. Saka ndokubva zvanzi mangwana ndo judgment day rake imi mamuya. Saka inini ndokubva ndati ndagara china chacho. Pandakagara ndakamuona auya kuma 11 dzeusiku panapa. Asi tiripo takatombobuda achida kukumbira kuti ndinhingirikirewo ndiwithdrawero nyaya. Ndichiti nemaitiro aunoita kana uri kundu unoita kunge unoda kunzwisa tsitsi, asi kana wauya unosvika uchingodarasa kumba. Handina rugare nero nokuti jaji wacho akazinga atiburitsa mukati momachitendai monotaurira. Ndobva tambonotaurirana ndikati withdraw handimbowithdraw, ngaingotongwa zvematongera vachangoita vedare ndo matambiriro andinongozviita. But ndaifunga kuti semunhu anga aine mamwe mapasti mashure, ndakafunga kuti pamwe mutongo wake vachatonga sevanhu venhindi vemutemo, kuti iwe wakambodai protection order wakambodai hauna kukwanisa kuti uzouya kudare chichi unotove nenyaya dzakatowanda. Saka ndakafunga kuti pamwe anogona kudaro. Saka ndobva ndangoningirika. Musi wacho wayatongwa ndo pavakatanzi imimi chiregai kuuya moningirika motomuzomupa judgment, mangwana achabva nekurimandi kuzopuwa judgment. Ndakati zvakanaka. Ndobva ndauya china pana musi wechina ndokubva auya kumanheru kwacho. Ndangomuona kunokadhoo apa, ndikati ndiani? Ndini. Apa nepo ikoko akanga ati inini kana ndikabuda handisi kuuya kumba ikoko. Ndikafunga kuti pamwe pane matauriro aitwa nani najaji, asi hazvina kudaro. Ndakangogarawo naye pano, nanhasi ndinaye pano. Ende akataura kuti makadyiwa nenyaya. Jaji anditi handina mhosva. Ndobva ndangoti zvakangonaka. Asi imi Amai, tichitarisa mamiriro akaita nyaya, mwana muchikuda kugara naye pano here? Inini ndaitofunga kuti ipapa vachamupa pisode kuti ngaabve zvake pandiri ndiwane kuzorora. Ane makore mangani mwana? Ndiwo 1991. Ndiwo 91. Saka izvi nezvinogere naiye gotwe nevamwe vana vazukuru. Vazukuru hapana, vese vari muzvikoro kudzimba dzana mai vacho vanotoita zvokuuya. Kana vaita maholidays zviya vouya. Nevake iye vana vacho vanotozoita zvokuuya kumaholidays. Ane mudzimai here mukomana? Mudzimai akaenda. Mudzimai akaenda akaita vana 3 naye akaendawo kumusha kwake. Anoonwa tumadoro itoto akangonwa chii. Nembanja anokuta futi? Mbanja handizivi, asi ndoziva kudoro iroro. Doro iro ndoziva. Mbanja asati ndambomuona zvangu achipota. Asi iye anotaura kuti handikuti mbanje, asi tumadoro itoto turikoto. Kurava kuti makutotya mwana zvokutori pamuchapenya muchakwanisa kupakana. Kazhinji kacho ndasingatogari pandaitotorwa nemwana musikana. Ndichinogara pamwe ndinoenda kumarimba, pamwe ndinoenda kuGlen. Nyaya dzacho dzikangoita pamwe ndinopedza mazuva ndiri kurikoko. Neku Southlands kwana sekuru wangu ndotomboenda ikoko. Ndichimbonogara ikoko. Kurava kuti makutotiza pamba penyu? Ndaitotiza. Izvo zvaadzoka ari pano
magariro ake akaita sei? Anongoita noizidzo chete. Zvaanoita kudai kana anhingirika amboti endei uko adzoka anomboita kunge munhu panguva iyoyo. Anozonoti ononwa akange anwa ochitanga maitiro ake anomboti kunge munhu zvokuti mukange muchimuona kudai munoti panapa ndine munhu. Saka akangotanga chete akangotanga panenge pachitonetsa. Pane picha yake iri padhuze.